Yeah, it's very short, but in understanding to that situation, Panama. I even the coins, whom Akarasa one. Baguchaka, Kwake, Anotanga Neguchaka, light. Quite coin. Jarasa, a coin. But the Paributanga Guchaka, Anange Kunecharasika, Anotanga Guchaka. Chinoita kutawane zvarasika. Shuwa basa ndora usina iwewe. But ukananga direct kwariri unogona kunza hapana riripo. Coin ndoyarasa. But hapenze nguva achitsvaga zvacho zvarasika. Akutotsvaga nezvimwe zvisiri palist yezvarasika. I'm sure it's very simple. Very simple. Move out. Right. Roomy. Indoor light. That got ramp. Arasa. Coin. Thank you, Jesus. I hope you coin to make it easy. Coin yapa pane mamwe macoins karasika mumba. Maybe mune carpet. Coin ikaenda pasi carpet. Pakuchaka kwake anotanga ne light. Toda kuti kana pana ari kunyora understand the teaching. Agatanga kuchaka light. Tikaenda kuna Genesis 1 verse 3. Mwari vaona kuti munyika muna chinhu. Havana kutanga nekunza chinhu. Vakatanga nekuti let there be light. Kurava kuti Mwari varuzvati hamuna chinhu, but chinotanga in light. Waite zvinhu. Nokuti pakaita zvinhu pasina light, haugone kuona zvinhu zvako. Light ikaenda kuna John 1:1. Rinoti Jesus is the light of the world. Not we sakarasikirwa nezvinhu muupenyu. Rega kunanga kuzvinhu. Imbotsvaga Jesu anova iye light. Saka mukadzi uyu ari kuita saMwari parikavhari yake. Anotanga nelight. Ndokuisa light mumba. Light rapo haana kuwana coin. Light ari kuratidza coin. Rinokuratidza room in a coin. Because kana coin yaenda pasi carpet, light haripinde pasi carpet. But rinokuratidza carpet yacho yari gamani. So kana wana Jesu haupindire basa nyaya iyoyo. Osvika pakamba kuti tina Jesu tatopinda pana. Because by interview havabvunze chechi tunopinda ivi. Vanobvunza basa racho tunorigona here. Hauti hatakanamatira pama 10 days. Munorigona here. Coin iri pasi mumba mane light. Mane light. Pane chanoona. Kana Jesu amauri, unotanga kuona zvaasingade zviri mauri. Mukadzi uyu haana kuwana coin. Akaona kuti mumba mune marara. Kana Jesu amauri, hautange nekuona blessing. Unotanga nekuona zvaasingade zvinotadzisa blessing. Light rapo haone coin. Anoona marara. Iye haadiwo marara. Ari kuda coin, but marara aripo. Iwewe blessing unoida, but kuba kubasa unoba. Zvokuti tikakugamuchidza Jesu ukashenza blessing usina kutsvaira rega ndokuti marara anouya mumba nekuda kwehunhu hwemunhu ari mumba imomo. Haisi case impersonal, zvinhu zviri personal. Uchina huri mumba hausi automatic.
urikuona babatidza light darkness yaenda kwete nekuti ndiyaendesa light ndo yaendesa darkness kureva kuti zvemweya wechina Jesu akauya zvinoenda but zveuchina unoendesa wedu nokuti darkness yagara iriko whether unonamata unamate it's a spiritual force saka light haribvise marara rinobvisa darkness nokuti darkness hakusi kuda kwako but marara une hunhu hwauri kuita unounza marara saka kana Jesu amauri iwewe anodzinga mhepo iwewe une zvauri supposed kuita pacharacter zvisingaattracte mhepo vaifamba naJona vaiti mhepo yanetsa gamba iyo ndo vanetsa vatakura zvinoudza mhepo vaifungidzira kuti pane zviri kunetsa pabhoti ravo gamba vakalodha zvinetso right light rabatidzwa darkness inoenda marara haende kana wagamuchira Jesu iyi area ine nyaya Genesis chapter 1 verse 6 Mwari vati let there be light vakatanga nekuseparata zvinhu day from vakaseparata mvura yepasi nekumusoro mutsvairo chinhu chauya kuzoseparata kwete kuzobvisa imba kuzobvisa zvisiri zvomumba nyoka ikapinda mumba haupaze imba unodhila nenyoka ibude mumba ukangopisa musha nokuti wapinda nyoka hauna kwauchagara futi mutsvairo ndiGenesis 1 verse 6 Mwari paanoseparata ndati message iyo Luke 15 naGenesis zvimwe chete uku ndimwari uku munhu but vese vari kuda kuita recovery. That's why Mwari pavaitaura naAdamu vaiti replenish the earth kurati yaitwa kuna Genesis 1 yanga iri recovery. Mukadzi anotsvaira mumba Bhaibheri harina kuti akatsvaira imwe kona rinoti akatsvaira rumu yese. Vanhu vane problem yekuti vhangeri rikaparidzwa vanoritendera kutsvaira zvavasingade but tumwe twavanoda vanoti rova ikona itsvaira area hatisi kuziva pane coin saka there is need yekutsvaira rumu yese. Handisi kuziva chakabata blessing yako saka there is need yekuti ndiparidze twese tusingadiwe naJesu. Wete kukunyenyeredza nokuti pane coin handina idea napo pandoziva kuti murumu ndakaita parengi ndaparidza zenza dziende kudenga shasha yakabata koti ndakanditsigira wenu vataurire vanoti kwaedzi mbavha dziende kudenga. Preach brother vapedza maDVD yedu vandakazoti nevanodhaka havangapinde mumambo wakuti vhara kwamwenza anditendera kutsvaira but kwete rumu yese vakona chinhu chinonzi coin chikarasika even murima chinoita kuti uzive kuti yarasika haisi sight isense of hearing. Coin rinoita noise and uri kuona machemero anoita iwaya mulife yakuti zvazodai pane coin yakarasika ipapa ikarasika unonzwa sound machemero yakarasika hazviprofitwa iwa coin ikarasika. There is a sound and the sound yacho iri unique. Coin rikadona unotoziva kuti coin rikadona nemunhu adonedza chipikiri dzese isimbi
but unotozwa kuti imani ichi chimwe chinhu. Coin ine ka sound kari unique. Aone machemera ako iwe are so unique, anenge ane system every time. Saka ya coin isha ine special sound. Coin paenda pasi pezvimwe zvinhu mukadzi anotsvaira, but mukutsvaira marara haawane coin. Mumba mune property, basi pe property ndo pane coin. Saka pakutsvaira ukasamuva imwe property paside, coin hauiwane. Unogona kutsvaira ukatofunga ndakabirwa hamuna, but mune imwe property handikutaura inini. The way you think inogona kuviga success, kwete kuroiwa kungofunga usina basa ekuti. Ukasamuva mindset iyoyo kuti ini ndiri wekubudirira, ini handisi wenhamo, kana ukanamatirwa zvakadii, coin resuccess rinovigwa nerong thing. Unotoda kumuva mamwe maobjects mumba umu, haisisiri sweeping, ya moving. Shifter. Satami ano shifter anowana coin. So you see kuti marara vanzi abuda coin haina kuwanikwa. Iwe haubeka but haupfume futi. Hauroye mukadzi haudhakwe but Jesu hauna. Uri kuona here kuti kana property yakavhara coin, marara anogona kubuda. Varume pano pane munhu asingabe, asingadhakwe, but ane life isina meaning. Hana chanacho, haabe, hanetsane nemunhu, but hana chanacho. Saka unotosheya kuti saka uri bhopa kuita sei? Ari bhostiri kana problem nemunhu, but hana chinhu. Saka kunetsa manje kuti marara akatsvaira but coin futi haisi kuwanikwa. Pane chinoda kumuvha. Kana wanamatirwa zvese waregedza, chinja thinking system. Iva nemafungiro ari nani. A thinking system iri nani. Bhaibheri rangu rinoti mukadzi apedza kutsvaira akatanga kutsvaga. Mwari ndina Genesis yeyu, Genesis 2:20. Mwari vakatangawo kutsvaga chinofadza Adhamu. Mwari vekuti vaigona ngosika mukadzi, but apa vachasika vakutsvaga. Kunoti Mwari vari kuziva kuti kushayika kwemukadzi kuna Adhamu hazvina kuti mukadzi haapo, nokuti pandakavasika aripo. Hapasikwe zviripo, panotsvagwa zviripo. Mwari akaziva kuti mukadzi haasoko, toda kutotsvaga. Zvanzi vakaenda kumhuka vakashayiwa, vakazouya pana Adhamu, akarara hope, vakabvisa mbabvu yake. Kureva kuti answer yaAdhamu yanga iri within body raAdhamu. Answer yemunhu mulife itori maari. Hakuna kwauchaenda kuti ndikaona nhiki ndoti zviite. Mwari achikusika anoziva kuti iwewe unogona kurega kufa, mwingi wacho akafa, unozoita sei? Dai upenyu hwako uchichengetwa nevamwe, dhei rekufa vaitonzi havachovhe kudarika iwewe, nokuti vakafa unenge watofawo. Ukavimba namukoma ari kuUK akadhipotwa, newe uri kuno unenge wadhipotwa, but uri kuno unodhipotwa mese. Kodazati kudzoka kwake neniwo ndadzoka, pane riya ndadzoka ipapa. Mukadzi akatanga kutsvaga. Tine vanhu vane problem vekuti vakasalaiti mumba havatsvage. Zvinouya, tina Ishe, tinonamata zvinouya. Kana Bhaibheri richitoti tsvaga, rinotoziva kuti Mwari wacho unaye, but iwewe tsvaga. Problem yevazhinji spiriti rekutsvaga haipo. Mukadzi uyu
coin yarasika, light abatidza, achaira mumba, akuchaka. Nobody not seek the kingdom of God first, and all these things will be added unto you. Coin in pasa, no mgagatoita shokupugama. Akanawana Jesu, I area ndo ine much value I yandaita. Sanu kuchaka kwandiri kutaura. Uku kuchaka iko ku. Kana vanhu vakambo kunyepera kuti life inoda kumira kunyepa. Life inoda kupfugama. Ukamira zvite. Ukapfugama. Mukadzi ari kuchaka. Mauchake wakamira aitarisa mukati memba uri kuona here kuti worship ndo backbone yerecovery zvese izvo aita no coin but paanotanga kutsvaka prayer ine much value palife yemukristu ari pano. Prayer ndo inosearcha the mind of God. Ukanamata ndo kuti unzwe Mwari. Saka akapfugama kudaro aitsvaka ndokuwana coin yake. Nyaya haiperere pakuwana coin. Chauri kutsvaka muupenyu chine chekuita nevamwe. Mwari kupai basa, Mwari kusimudzirei. Kana wasimudzirwa pane nyaya nekuda kwevamwe vasati vasimudzirwawo. Chamupa kurikavha coin ana influence angowana coin akaigadzika mumba akabuda panze vakashedza manext door ake ese akati uyai kumba coin yanga yakarasika yawanikwa. Right, vanhu vauya zvanzi pakava nemabiko pati vachifara. I believe kuti pati pakadyiwa ende pakadyiwa zvinhu zvatengwa. Kudai kuti akatora coin yaarikavha akagadzika patebhuru akatora isingarasike 9 isina kurasika vakaita pati vachiserebreta yavawana. Kureva kuti kurasika kwaita coin hakusi kurasika, kurasisa kuti isare. Pane kapati kada kuitwa mumba umu tinodyiwa tese. Ndikarasika kunodyiwa 9 ini ndikasara ndichinzi ndiva vakawaridziwe pata. Fara kweso 9 dzamadya sano ndo vatawanaka. So you see, kuti ukada kumuvha necrowd you miss a crown. Ukada kumuvha necrowd you miss a crown. Nokuti zveupenyu hwako zvinoda kuzviseparate. Nokuti coin iyoyi ndo yakonzera mumba kutsvairwa. Yaita kuti manext door vasauye mumba manga mune tsvina. Saka coin yapinda murevolution yekunzi haijini mumba. Ukakoka vanhu vakaona pane utsvina havaswere newe. Saka coin yarasika ikakonzera haijini mumba. Vanhu vakokwa vari kufara vari mumba makanaka. Kureva kuti coin kurasika kwayo iri kutobatsira kuti vamwe vanhu vagonawo kusvika mumba mamusikasvikwe. Regani kuti life yako inofanirwa kuva neinfluence munzvimbo yaunogara, mumusha waunogara. But haungaite influence kana usingagone kuattracta light anova Jesu. Haungaite influence kana usina mutsvairo wekubvisa marara. Coin 1 yarasika, Bible rangu rinoti macoins aive 10 kukarasika 1. Kureva kuti 9 asara aifanirwa kunge asina value kupinda 1 yanga rarasika. Nokuti ukaona munhu akudya 9 panyaya yechinhu 1, chinhu 1 chine value kudarika 9. Nokuti pangonzi 10 macoin hapana kunzima 1. Maybe mamwe acho 9 aiva ma 1 rand. But rimwe racho ranga rasara rariri $1. Satani ndotsika yainayo anokusira 9 zvisina basa. Orasa 1 chine musoro. Anokusira degree
payslip, kushandisa mari zvakanaka obvisa. Omura juice card rikaparwa ukaenta namba chinobuda apa imari kwete namba zvokuti ukarirasa rine ma-same digits anonhonga chaizvo hapana feka but ufeki manje huri pa-knowledge kwete pa-site. According to site ndidzo namba idzi, according to knowledge pane chabuda nyangwe dziri idzo namba idzi. Saka Satani chaanoita anokusiyira ndebvu netrauzi ubaba chaiwo hwakaenda. Unenge wakuita vana vekuconvinsa kumba tunozoera kuti ndini baba wako. Kana uri baba hazviudzwe vana. Ubaba vana vanohuziva. Ukaona wakuvaudza pane zvausiri kuita zvadonhedza koini racho. Ndini baba wako. Ndini mutara, murisai mutara. Because baba irresponsibility. Mazuva ndainwa 2006 ndaiti ndikaenda kumba kwenzenza. Kamwana kenzenza kainditi teti saka ndaifuka ndikapana kanopeka. So ndiri baba wake ni ndakazodiscover kuti ari kupenga ndini. Ndiri kuita ubaba pamwana asiti. Baba irresponsibility. Chakapa kuti teti haisi nyaya yebirth certificate iri kumira palife yako. Mwana ubva avhunduka saka maitoendawo ndotinonzi nyasha idzodzo. Akusuku ndaimboudza mumwe mudzimai ndikati unozati runako handiro runomaintaina marriage. Because ndichinobuda mumba kune vakatonaka darika mukadzi wangu. Mira ndimbokuparidzira zviri honest. Kuitwa Mwari kana uchinamata havakuvhare meso kuti usaone kuti unamate mushi. Unotoona tsamba. Uchinamata unotoona kuti simbi. Mubhaibheri mune maripotsi kunziliya anga akati shatei Rachel wakanaka. Usati anokanyora Bible njani. Mwari sana yetu ni pakanda. Vangeli vanhu vakatiza reality vanoita mahypocrites. Bantu Mwari ane nyasha dzekuti anokubvisa kune mamwe masituations. Ona kutomira ndichiparidza pastreet inyaya yekuti akandibvisa kune zvichiri kuitwa nemumwe ari pano ari kufungidzira takubviko. Kingdom yaJehovha vanhu vese vari pano vane macoins avo. Chakaita kuti mukadzi azoti kune coin yarasika akaona yasara. Wambozona kuchikoro ticha zoti ninga hamo mklasi kana ari shasha haabvunza kuti ninga hapo here. Akabvunza imwe question akangoona vanhu vakadai so anoona nevaripo kuti ninga hapo. Unofanirwa kuziva kuti Mwari achikusika hausiri kutaurwa ndiwe kuti wakapiwa iwewe macoins ako 10. Imwe problem yako hauna kubirwa yakarasika mumba mako makauya rima. Zvakuti uda kugamuchira Jesu anova the light. Rima rikauya unoona kuti iwewe unosarirwa ne9 asina basa. Naimbo pamenzaniso iwoyo kuti vanhu vanotaura vanofunga stereki darika vanhu vatema. Aiwa mumwe akafunga but akakasika kuwana light nokuti Bible iri rakatofamba kubva ikoko. Bible kuda kuti pane zvavaita vakakasika kuwana light kunoku kune zvataita light isati yauya. Alright.
kuno munhu anoita chinonziko zvishiri chinorova munhu kwamutoko iye ari pano haisiriyo here bluetooth iyoyi iyi haishedzire kuti is not reachable kunotorohwa munhu kogoita technology yevarungu inobhoti is not reachable but yemunhu mutema akangochituma ireachable but onzi iyeyo asina zvinoramba kuti ani is not reachable onzi afunga kusafunga kwake kuri pakuti akaita zvinhu ari mudarkness akazviisa kurong side. Snake park vanhu vanoenda vachinoona nyoka hakuna here tembere nenyoka mumba iriko seisingawane mari vese vari kuita zvenyoka nyoka vanofasina kana senga chakaitika akadzichengeta ari mudarkness. Knowledge unayo but you need the right kuwadzana kwandogara parengi panotengeswa manewspaper kusenga pane madhara chena musoroso akaritenga anotanga anokomenta politics business opedza pakatuni otaura ouya kuhora ukoseta timu yake opedza zorera ochitora mudhara anoziva but ukatarisa manje ane masiripasi sheti yakaboka but anoziva kuti hakuna here kambani ingadewo munhu anoziva kudaisa chirongwa chinova chiri correct musiripasi. So you see kuti kana uine knowledge but ukashayiwa light you want to recover. Amen. Makeup yawakatumirwa kubva kuDubai ukaiita makeup ipo paine mweya wekumondoro kuti usarorwe. Makeup yekuDubai haina nyaya. Tiri kuitika ndechekuti waakwaya maresources but uri mudarkness. Alright, kare varungu vakauya vakaona kuti kuno kune gold kune copper vakazviona sei vakatoona vanhu vatorichera but vagadzira bata kwavo hakuna kwazviri hakuna vanhu saka vakaita vana kuuya nezvinhu vakauya kuzoita zvinhu kusaidi kuno. So maresources usina light which is knowledge haakubatsira iwewe anobatsira neknowledge. Tora foni yako uende paZimex iwewe ndiwe muridzi wefoni but haunyatsoziva zvemafoni wangotumirwawo onopa anoziva zvemafoni ari paZimex asina munhu anomutumira akaitarisa so iwe uri kuda waya uzati anokupa mari cash 40 anokudzati hazifambe idzi type yacho dzakadai chiri kubvisa price haisi foni hauzive une foni iwewe ari paZimex anoita mari kudarika munhu auya nefoni auya nayo anoiwana but asina ane knowledge pane chauinacho. Saka mulife chinobhadhariswa chinodhura in-knowledge kupfuura maresources. Huku dzaunotengesa kulocation full chicken isina kutombochekwa musoro $5. Nando's ichi chete 6. Saka apa chakachipa chihuku here kana kuti anadzo. Mukadzi uyu macoin ainawo 9 rimwe rarasika akatanga nelight. Light chinhu chine revelation handinoda kana riri lambi rine parafini roita tambo ukaribatidza parafini inenge ichipera kwete tambo but haubatidze parafini unobatidza tambo but tambo haipere unochinja parafini tenga chimwe chigubu wotenga chimwe uchidiro tambo ndiyoyo haisi kupera. Ndoba ndakadiscover kuti kana uri connected muzvinhu zvaMwari kana pakauya machallenges panyika yauri anointing ndoinokusustaina
iwewe haupere. Unoramba uripo nokuti uri connected. But tikabvisa parafini, tikabatidza tambo imwe chete iyoyo inopera. Kureva kuti tambo ina ability yekutora anointing oil ichisaplaya ichallenge yauya pamusoro petambo inova flame. Kana wana Jesu munyika ine zvinonetsa, iwewe tinoita kuti usanetseke. Connection yako ndo inobvira, kwete iwewe. Iwe kana wakakonektwa une value zvekuti challenge haina problem. Samukadzi uyu akabatidza light. Uri kuona kusaziva zvekutanga nazvo rimwe dambudziko muupenyu. Mwari chaiye asika murume Adamu akamupa basa akazomupa mukadzi. But iwewe tanga watizirwa wazati ishe ndakuda basa. Mwari vanoti iwe aite wakaita. Inini chaiye ndichisika munhu panototanga draft kwete mukadzi. Mwari vaitokwenya ngirozi kuti nomukadzi neimwe idea. Tanga nemukadzi. Mwari pana Adamu vakatanga nebasa vakamupa mukadzi. Iwe ukatanga nemukadzi, Mwari vanotovhundukawo iwewe. Zvakaoma idzi. Tanga nemukadzi wacho iye anoshuka. Basa hapana padzatotanga namadhamu. Sequence yezvinhu ine value. Chekutanga nacho chine nyaya. Ndakataura nyaya yemudhara aibirwa mai. Kuti aita problem 1. Anga asikade kubirwa. But anga asikadiscover only one way inochinja kubirwa kwake. Iye aitora mari yabirwa muhomo oisa mumasokisi. Nokuti akaudzwa kunzi kune pickpockets. Haana kuudzwa futi kuti kwane masocks picker. Vatsika yayo ndeyekudiscover pangangovigwa mari kana yashaya paimbogara. Saka socks svika pabiriji vakomana kubatirana batirana. Iyi taiwana. Ndarawe kubirwa hadi chamupa kuchinja kudai so hadiwo kubirwa. But ane problem yekusaziva chinochinjwa. Aichinja pekuisa mari kwete road yaanouya nayo. Imedheba tenga lofu rake envelope yese mulofu dzi sunga chingwa chake kamukameterwa. Road haana kuchinja. No problem yake. Mabiriji pacha. Mateuza akati mudhara wedu. Sasa hiyo ni mwacho aiwa atichadarwa kumana. Mudhara takunyanya sorry. Nasi tipe chingwa. Gagabata koti. Satan ukaramba uchita matrix ako usigade kuchinja mafambiro yako ekukamchira Jesu anokusecha every corner. Apa wakunikana nebasa wane wakawana basa wakunetekana nemanyaka. As long uri kwa Satan kana ukaita matrix, Satan ane mukana wekusecha life yako. Murume anondinetsa apa hachakunetsa hachauya kumba. Hachaneta bakuzera hachauya. Saunatsoona here nyaya yako muupenyu inotoda kuziva nzira, and Jesus is the way. Koini karasika regai kubata muchairo kana mumba munerima. Sano kuramba muchinamatirwa imi musingade kusiya hunhu hwenyu. Hariwanike koini riri kutsvagwa. That's why mukadzi aibuda ropa anzwa nauya Jesu, akauya kuna Jesu. Haana kuuya nekumberi ayo. Lo yairambidza kuti mukadzi auye pakaungana varume, zvikuru sei kana ari panguva yake. Manje to make matters worse, mukadzi uyu anga ari panguva life Yesu. Aiva nechirwere chekubuda ropa. Lo inototi haufanirwe kuuya. But iye ari kuziva kuti Jesu anondiporesa. But paita kalo
kanorwisa ruponeso rwangu. There are laws in life ziri against you dzaunotoda kubreka iwewe. Mwari pakati let the birds fly, akasika shiri nemapapiro akatora nguva achiona ichifamba pasi. Paari kuti let the birds fly haasi kutaura neshiri yacho. Kuna tsano vaakuudzwa vanoti force of gravity. Pane law yandakaisa. Alright, gravity hariwanike vaenda. So you see kuti pane mamwe malaws anotoda kuadreswa newe kuti kana ndirini izvitombomira izvi. Hakana makunamata mukapfugama munotarisa uko akugare Mwari. Kunotariswa Bible not looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Hapana looking unto east, looking unto Jesus. Iya isiye kudenga. Iyi itsika yechechi ende tinongwa zvinakuipa nezvechechi. But panokuda kuzikanwa chokwadi kuti ndozvekudenga here kana kuti ndezvechechi yedu. Check. Vatopinda kuzayocha kune mbiri yekuchema. Kuchema usimutemo wechechi. Nokuti mumwe akazoipindawo vanhu vakuchema akati ndasariri. Uri kuchema izvi kanzi vari kuchemawo. Knowledge is so important. Kana une pawaenda wajoina unombozivei ukatoenda ikoko paunotarisa ukatarisa uri wrong. Iwe wakapinda uchizoti vanotarisa zvokuti ukasatarisa utori wrong iwewe kwete iwe. Nzvimbo yega yega inoita mutemo yayo. Makambani ari under one board reworkers. But zvinoitwa mumakambani zvakati siyanei siyanei. Coca-Cola munoshanda muchitoro wako kwetu. Senza umu muVictoria Fashions ukati shandei woboti kokoso rinopera. Unonzi uri kutamba pabasi. Haisi lunch. Zvano zvinofaisa munhu uko zvinotenderwa. But vese vari under the workers committee board. Kuti kuremekedzana pachechi nezviga zviripo kutone value inototariswa futi nedenga. Ukatopinda ipapo usade kungwara zvekuramba zviripo zvawakatenda. Nokuti kana watopinda mirau yepo ine chekuita nevauya ipapo. Zvokuti ukaenda takarinzwa pana first ukakugare Mwari wotarisa watarisa utori wrong. Pamangati maita D anofurira vanhu kupandukira machechi. Regadi kuti zviri correct. Panzvimbo yawaenda zvinoitwa ipapo wakazvitenda ukada. Zvitone value izvozvo. Coin ikarasika mukadzi haaende kunoshaidza vanhu ndibatsirei kutsvaga. Yarasika mumba mako. Osati iwe nevanhu vanoda kubatsirwa but iwo havabatsirike. Ndakapa muenzaniso inini. Kana rini bofu achida kubatsirwa nevanhu vemari. Ane chaakadiscover kuti vanhu kuti vandipe inini chai. Kuti ndipei. Zvinotora nguva yakareba. But vanhu ava vanoda Mwari ava. Ndakuimba song ine zvavanoda. Mwari we. Asi kuti ndipei ayo. Mwari we. Ndimwari ari kuimba wega unoona kuti vataurwa zvatoda. Pakutoda iso. Ndokudiscover kwakaitwa nemumwe mukadzi ainzi Tama. Varamba kumuroora, varamba kubereka naye, haana kukwita. Tama chaakaita ndiye mumwe wevakadzi ari mugenealogy yaJesu. Genealogy yaJesu ine mazita evakadzi vashoma. Ende nemushoma hwavo ndakadiscover kuti they were outstanding. That's why vakaiswa mugenealogy yakazara varume. Tama anga ari clever. Vanhu varamba kurara naye kuti abereke. Haana kuita quit. Akachinja dressing. Bible rinoti akapfeka sechifeve. Kwete kuti aiva chifeve. Akapfeka sechifeve. Akaburitsa maresults aari kuda.
Paulo ane nguva yaanoti ndikasvika kuvaJudha kana kuvaRoma ndinoita saiyo kuti ndivahwine kuna Jesu. Saka uchiona even mupreaching dzimwe nguva inoita ngecomedy, but what I know generation yedu haimire panobohwa. Saka tinomboriwana shoko rekuti ndikarova ana Jeroboam, Rehoboam, ana Isaiah. But you understand that team yacho ndichaudza Jeroboam na Rehoboam. Vanoti atara nezveiko. But tikabvira kwauriko tinouya tese kuno. Akachinja dressing yake akanogara panzira. Idzo vana vaakabereka. Mwe chikomana anga ari matwins. Aida kutanga kubuda. Akuda kubuda akaburitsa ruoko. Zvanzi vana munyamukuta vakasunga jira. Reari kuda kubuda. Nokuti kana ari matwins vanoda kuziva first born. But asungwa ruoko haasiri akazotanga kubuda. Pakazobuda mumwe asina ruoko rwakasungwa. Zvinorevei? Zvinoreva kuti panyika pano pane vane macertificates akatonyorwa vane zvisungo zvekuti uyu anobudirira. But kune dzimwe nyasha dzekuti vakasungwa matex esuccess vanogona kutangirwa nevasina kusunga. Sei mwana kana achiberekwa ari suppose kutanga musoro wete maoko. Saka munhu akatanga nezvisirizvo nyangwe ambomira iye asina Jesu anoshama. Ndakati ingori sign kana munhu achiberekwa iyi revelation yemunhu wese. Mwari anoziva kuti munhu akaberekwa ari suppose kufamba achienda kubasa, kufamba achiita zvaanoda. Kose vachitimbira kuti abude nemusoro. Vari kuedza kuti usati wafamba ngadzidhonze mushi unofambira mahara. Saka ngadzishande kwete wazviona ikoko unofambira mahara. Usati waenda uri kuenderei? Zvinoita here? Wakarongei? Mulife ukada kubudirira shandisa mibvunzo. Saka uchiona Mwari ari successful kana achidhila nemunhu anowanza mibvunzo ungazive. Wadya here? Adamu uripo ungadzizive. Munhu anotanga nemubvunzo mulife padhei rake is a champion. Ndiri kuenda kuri, ndichaitei, muupenyu ndiri kuitei, nhasi ndaitei. Mibvunzo i-guideline yesuccess. Ukaona usina zvaunozvibvunza unooneka. Meno kumberi zvibvunza kuti kumberi uku zvinoita here? Hakusi kuzviomesera, kuzvipa guideline. Mwari ndiyo shasha yekubvunza woezisera kungaoni zvako. Mibvunzo i-guideline yechampion. Understanding a question is part of the answer. Kunzwisisa mubvunzo chikamu chemhinduro. Maswere chikubva kutaura wapindura but wanzwa here zvabvunza. Understanding a question is part of the answer. Inzwa nyaya yacho iripo. Koini rakarasika mumba make. Varume vanhu vazhinji Jesu chakamupa kutuka muti ashaya zvibereko. Hazvirevo kuti autuka nokuti ashayiwa. Chanyanya utukira ndechekuti usati watukwa wagara ubereko. Kune munhu asina kuroyiwa pano anoshupika zvisingaite. Ko mukaroyiwa tsano munosvika sei? Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo ndiMwari. Kureva kuti knowledge ndo backbone. Uri kuona muchaita kuti mukadzi aziva kuti koini yarasika, averenga dziripo akaona 9 uye aitova neidea kuti ndine 10. Ukasaziva zviripo zvakaoma kuita recovery. Ukasaziva kuti pawakasikwa naMwari uri chii kana ukanamata
aumbofa ukaita prayer inobata chaizvo zvako. Unongoti Aisha chero zvamaronga chero zvamaita. Ukariverenga Mwari haite chero zvamaronga chero zvamaita. Anoronga zvinhu zviripo. Zvamaronga hatirambe. Ukariverenga mushe inoti chamasunga panyika denga raita sei? Chamasungura pano denga raita sei? Zvekuti paunoimba kuti chamaronga hatirambe Mwari havapindure, vanoimbawo futi Samsung. Chamaronga, iwe chiri chamaronga, chamaronga. Inomuchikonekisana. Because ukariverenga mushe hazvicharongwa uku. So here inokumira mushe. Inotedza kuti kuunderstand pfungwa yaMwari. Yes. I have given you the keys. Rongai tipedzise. Iwe akuti rongai. Understand the plan ya Mwari. Usati waenda kurecovery. Ukaenda kumapurisa kuti ndine zvandakabirwa. Toda kuita recovery. Vanotitaura zvinhu zvacho. Avangoti wakabirwa. Handi recovery. Recovery haiitike nekuti wabirwa. Inoitika nekuti uri kuziva zvawabirwa. Ziva kuti ndo here life yandakadzina Mwari ndirarame kana kuti yaimwe. Chakaipira fake inotozikanwa nemunhu akamboona original. Kana usati wamboona original zvakaoma kuti uzive kuti ndo fake yacho. Kana usingazive kuti kuna Adidas unochembera uchipfeka Abibas. Anokukwadza muchaina wari zvekutanga. Unopfeka Abibas makorenzi. Utozoudzwa nevanhu so ndibhiga asi ndiwe. Utozipindura so watotenga. Original inotozikanwa. Kana waiziva ndokuti uzoziva kuti ifake. Kuziva zvakaipa ndokunge uine zvakanaka. Muroya akamira kona, pakauya n'anga akamira kona. Muroya anotokanya munhu ari pasaita kuti pano paakurema. Genga rese harinzwe. Neari padhuze haanzwe kuti paakurema. Sei ava vari musame level yezvavanoita. Saka kuti uzive imwe level ndonge wakamboisvika. Kune masatanist. Iwe una Mwari here? Aunoti masatanista kune maclasses. Chinongonzi usatanist kusanamata. Kunwa ropa magraduates aya So sitairo kana kuti kune masatanist, watch out. Kana usina Jesu, you are one of them. Yes. Level ndo yasiyana. Coin yakarasikira mumba. Varume munyika yeZimbabwe mune coin yakarasika, and I thank God nyika yacho iri kuita recovery zvayo. Ikadaiso diamond, ikadaiso platinum. Kana nyika yaitova nemacoins ikararama nguva yedarkness ikazodiscover macoins, iwewe unawo akawandisa. Unawo chinodiwa light ndiye Jesu wacho. Inoziva kuti light usiku rinoattracta zvinhu. Mukadabata ichwa mukangoisa light apa tawa light kuva yekunaya hamuende kuchuru, dzinobva kuchuru dzichiuya apa. Light rine power of attraction. That's why pana Luke chapter 5 ana Peter vasina kubata. Chakaita kuti Jesu akumbire bhoti raPeter. Nokuti Bhaibheri rangu rinoti mabhoti anga akawanda ari muside menzies vanhu vasina kubata. Sei Jesu akaroketa bhoti raPeter kwete vamwe. Zvanzi Peter aiwacha maneti. Uri kuona here mukusabudirira kwako, maintain a good character for God to look at you. Munhamo yawinayo usafe uchicomplaina ifa uri a worshiper kuti Mwari vakuloketi. Peter asina kubata aiwacha maneti.
iwe hausikurorwa hauchageza wane bitterness togezerei uri kuwedzera kusarorwa ikoko ramba uchigeza zvinoita manje kuti aurorwa uchageza futi kana vakazonzwira tsitsa kauikika Peter asina kubata metai wacho murume achinetsa respect uchimupa unoti murume akanetsa iwe onetsawo otarisira fevha yamwari papa zvikadai iwe dai net rinowachwa nemunhu asina kubata vanhu vakajaira kuita zvakanaka kana pane chakanaka chaitika even mukuipa kwazvo ramba uri faithful takachera kutenda mwari kana paitika chinhu but ndakazodiscover kuti kuzoona chaitika ora mufiriji sei nyangwe iri firiji yaleka right connection chinhu chiri kuita missing life yako is spiritual connection. You are the right person. Ukaona chikafu chichiona mufiriji usati firiji yakafa imotarisa kuti iri pamagetsi here. Saka dzimwe nguva ukaona usingabudirire usati Mwari akandiseka chimbotarisa kuti unomunamata here. Jesu akatuka muti. Uri kuona here kuti Jesu chaatukira muti uyu ari kuti iwo usati watukwa wanga usingabereki. Haasi kutuka muti waimbobereka kuti regera kubereka. Vari kusvika pamuti anoona usingabereke iwo usati watukwa. Ndo zvinomupa hasha kuti kuroyiwa hamuna but ndamuchishupika so. Zvorwadza. Bozi wese dambudziko anoti pane mhepo. Vanhu vaifamba naJona havana kuziva kuti ivo ndo vane chinhu chinoshadza mhepo. Vanhu vane nhamo kazhinji havamboziva kuti vane software inoattracta nhamo the way you think. Ndakataura teaching. Ndakati dhimoni rikashanda nemunhu rikatuma munhu kuba dhimoni rekuba. Munhu wacho akanamatirwa rikaenda. Munoziva here kuti munhu iyeyo anogona kusara achiba. Mofungidzira kuti dhimoni harina kuenda. Chinoitika ndeichi, dhimoni parinomutuma kuba iaction but rinoshanda pfungwa dzake kucreata imwe pfungwa zvokuti rikaenda anosara neexperience. Anoba through experience. Mukafunga kuti dhimoni iri experience. Zvimwe zvinhu Satani wacho achatoramba. Mweya wakaipa anoti ndakadzikwa pakrusedi iye paye pese apo wanga wakuba wega neexperience.